Vita la mumbi. Mambo hii noti pia akafakumuru wake akaoya ni wanawake pamba wanawake fuho wakoma na wayuri wasichana wayuri na wale sana nayo ni muruma wawe ndi akaramuka kukasho wengo twakanyisana ubatirana matemo ubatirana matemba lazima yeye kwenda kumafundisha baroda ozofuni waone ababa mwenye wachimunga sekuru uruzere ziribitika kwa hondo andisuliziwa ba mpambo wazitu mpambo wenyi atotakamizana nemukadzi kwakubatirana matemo wachazokadi akukwadzana uraiti zvakanaka vachikondesana vachikondesana zvadaro vatazoti tetoyo nazvikuda kuya hinchi yaikumba titoya pautoya kumba vatadzira tise togara mukicheni mangu svika mukororo wangu ari kuharare mwana mukoma vada vakadzi varongesa kugarisana ndikachipowatirawo kicheni agarewopi mumba make vakatanga kugara wake mumba make tese payadi iyadhine yakagogokerwa amba make muya tonita kutanga kupewa timutemo ndiye akatoya pamba zvikusadai atavati kundogarisana panapa ini pakutonyisa vakatoti muso hangu handitori naye kubvawa ine muzukuru wangu wamwacho utomwendu tomatesi avazotidhiza pabvawa paya kautosvika kumba mukadzi wangu akatodinake sadza mukicheni nekamuzukuru kamwe nekumukunda toti mbuya nini panapa vari kunesa sereki urudetsana namai wangu panapa saka nhasi vamokuchaya kutaura mukadzi wangu wevaita uyu akatofunga ta itsijo vabhanyababa vatora funde vatotora dini mbuya kutosiya sadza rarikida vakutozvikira dho vatora demu vatakwautema dhori yakuda kupanya vaida kurova ida kuraya mumba panapa nhasi apa hiri inopisa otanga kupanya imba yese mawindo opanya dhorese nedemo varati rakinafu kiya ida kuvhurika avakazotokondera kuti siri kweudhoro nyaya yakanaka here zvadawendi muzukuru wetakachengeta panapa akauya ari grade 5 kusvika form 4 nanhasi achiri pano akubudira ndebvari pano odaidza hama dzangu natete wangu ndiyo nyaya yaitika kunoko ona tete oyo ndana mukoma ipapo agara pasi nyaya yatatokwa ndipira ona sekuru ipabva wandipira ngudzi yangu ne$20 hatichazozviiti tashayisha nyaya saka nyaya yotakoma ndechii nyaya yotakoma pana ndeyekuti vana vakura vachidini vachiende kubaba vavo variyo baba vakaripo pahondo vachibve panapa tonya vana vangu uripo pamba vandazoti hangu ndakangomwira mwino hangu ko nyaya yakasotohwa iyo tete kuziva wainga musurongedzesa vana kazi vana varutera mai vavo vana vanogara namai ngati zera rakadarei kazi ehe tikataura kuti pamba paya tichazogarisana natete uya ototsva dzangu sende yangu vandabva ndatotsva dzangu kugara nemunzi yangu dzimba idzachadini ndakavagarishaiti ndosira mukororo wangu nemukadzi wangu mukororo wangu nemukadzi wake chigarai pamwe tisu tisudikana pano mukororo wangu nemukadzi uyo vatosara kugara vandatoenda mubango kogara 2 weeks 3 weeks dzapfuura idzi iye mukoro wangu kupanya imba dzimba dzangu dziya nekupanya madhoo ndoda kutema mukadzi wangu nemuzukuru wangu akutanga kunditsera futi nemukororo wangu uri apapo avatanga kutematema futi imba yangu iyi mawindo otema futi madhoo andasivati saka ichi chaive chimbori chinyi nyaya ndi wakazontora shamwari wakasvika kudzimba pamba pako natete nemuzukuru nyaya yako iroendesa kwamutasa ii hatatita zvakanaka bcause takangodaidza kumapurisa vatamusungisa vabhadhara fainisa kana zombo yako kumba sekuri zvandakaita zviye ndakakanganisa iwe kana muraini munhu tautonyaya ubva wasvika kudzimba pamba iwe nemukurori zveseri nemuzukuru natete handabva yako akaine vana vakuri papa pako ngatizvo zvakutoitika akazi mambo ende kuna mama
ndakapala mamambuti munditombire uku mshongo mombe dzapinda nata titacho ari pana Saka muri kudini ngenyaya pamusoro mambo mutasi ndinotsanangura nhoroondo yangu yevazvire ndakaita kumba kwemuguma wangu nokuti ari masuku zvakahwapa ane zvezvona zvakaitika isusu we are not worried about makabhasei we are worried about nyaya yauya kudaro inyaya yekuti muri kudzinga munhu murikugara sei zvinomboita sei inini handina kudzinga handaziva kufamba mubvunze kuti wakamboita violence neneri vanhu vari kunetsa hwana vangu vakamamhamba mwana wangu wese uyu mwana hanzedzera mwana wangu ndakagara naye gore rese anokondisa neni uyu mwana wangu vanhu vakana vamamhamba misoro yavo haitori musheba wese wari weiri iye noumwe wacho unotonera baba wacho namai vacho zvibhakera uyo wakaenda kubva unobva asina nehembe mwana wangu wacho urapo izwaitete ngaiti kutaure umwe uri kudhakwa asi uri kudhakwa ari pamba pato izvozvo zvese ndikuzviziva zviriko kuita umwe uri kudhakwa wobvaka kuita umwe uri pamba pato pamusoro mambo ndopane nyaya inotobairi musapanzvenge pabhosi ishu yedu ndekuti kana mumusha mune hondoka muine wemo neasiri wemo what do we do icho chocho ichokwadi pavakaenza pavakaripiswa vana vakugadziswa pekutanga nasekuru wavo ndakada kuti ndisimudze maoko nditaure zvaka zviri pamwoyo pangu ndakarambidzwa kutaura nedada ini ndakandotora mukoma sababa kuti taurei mukwambo kuti ngavayatore buri rake radini rakura inini mwana wandakagara naye pamudevi ndakaenda ari grade 4 kusvika apedza form 4 zvekuti dei mukwambo ariye vakaramba kutora mwana wake ariye uri kufundiswa nhasi nokuti ini hazvindifadziri kuba zvikuitika zvacho uriyo kwahonde because nyaya inokonde kuti ipo pamuri very correct because hanti mwaridzi imi muri kumba kwenyu asi vanhu vari kutarisa kugara pamba penyu vanhu vamakauya navo saka vanofanira kudzokawo kumba kwavo vanotsanoonewo kumba kwavo dai yanga rinyaya kuti imi munetsana yadza dzimi muri tu muri vana vanyamunhu maigadzisa asi pane mutorwa anoko anoti kwangu icho chii chokwadi munhu wese unamera zvamakuita imimi sikuda azani sikuda azani baba because munofana kusamuna uya muno tibva tamutaura kuti atore chii kana ine mareservations munhu atitaura mareservations ekuti handisi kutora vana ava kana pasina reason yekuti akukwanisa kutora vana vake ngaatore vana vake anovape minda ovapa huko musha kwavo wabva mushana because imimi mavandai samai asi ndii maifanira makaenda kuti kuna baba kuti unoakwa kukonzeresa uya mutore musafanira kunge muri kumirira hanzvadzi yatodzingwa paumauti chiendawo zvake muri mauchi kuzwana ndoii hazvirevi kuti imi kana makanafana nemurume hazvirevi kuti hamuchatauri mese inini changamire nyaya yangu yakaenda kwamambo mudasoko kusvika ndazozoka saka ndakadzoka mumusha muna baba urimo saka baba iwo ndoaifanira kufonera maeka kuti uya utori buri rako radini rakura aramba kuunza kuunza pamutasa panapa ngoti ini zviri kuti hazvifunge padzawo isusu tiri kuti alright it's okay hapana kushata hapana kususunga zvinhu baba wacho kuti uya pamaita matikanganisa kudaro mamusingauyi nevana vemunhu kudaro iyasi mama matotadza kuibika because muri kuenda kudaro nevana vemunhu munhu wacho asi akati mukadzi handishadi
Changamire ndakauya nemwana uyu kuti anga ari makore anga ari pasi, musikana mukuru anga aroorwa. Asi taticha mwakanganisa mwana unokaenda ari grade 2 asi ana baba wake. Saka hamui nemwana wemunhu kudai baba wake asi. Saka kuda kuzokutaurira sei kuti nemwana kudai achamusuma wototanga nemwana kudai ndiani. Murumbotaurwa zvekuita tachiesaimotauri baba muri kudiwa kudai newana wenyu zvatopera. Imi wamauya semawitness ichi totaura baba watatakura chii vana vake. But now kana asimo mukoti muno achanosungira kitsibhero ndiya. Hamuwirirani hamuzwisisani because dai iyeka maitowirirana pamakapodzingwa pamba ino muchipwanyiwa madhoo muchitemerwa madhoo ati kana dai ari munhu anozwisisa adai akatouya kuti chii chakuitika ndikaita kuti pandipingi kuti wakazvizwa asi haana kuuya. It means ari kumirira kuti muchaiko ndichauya kana zvaisa mukusviki nyaya muchauya kutaura. It's very simple here to tatiendai motore baba vana auya muchiwataure zvokuita. There's nothing to discuss. Atore vana wake. There's nothing to discuss. Hapana chokudiscuss. Chinodiscussa chiva hapana. Tatoona vana ava kuti havagariki navo ende vatori laki vana kudzimba kuzofanira kunga uri mujeri because zvawakaita zvokutema madhoo wachiita sei zvese izvi macriminal offenses. Those are criminal offenses. Saka mambo nokuti zera rakadai richara parudido rogara namai munhana arikuenda kumakwani asi anoenda naye ndiani anofanira kutorwa navanhu nababa wake ende baba wake must know kuti the reason why mwana akuzi ngaaende newe kumba kwako is because of 1, 2, 3. Hakuzi kuti vazvakasekuru vari kuvenga vazukuru ayo asi zviito zvevazukuru muchamana sekuru mawakakurira mawakachengetwa ndozvakuzi wachizi ngawachidzoke kupi patinoitoita chiwani muzwa baba toda kuita chiwani kuchatuta kuti tete kana ari kumba kwenyu ari kumba baba wake ndiani ndini look after hanzvadzi yake asi wakazouya natete havasi wenyu. They are not your responsibility. Wani kunoti kwani because chitupa chake chinoti chotaura nenyeresa saka kunotaura chitupa chake ngaaende. Changamira zviitire kuti iye nezara atakure mhuri yangu kwamba adzokesa hapaiti here changa kana nyaya yacho yakudarika chakufanira kudzosera vana idari maona nairanga risiri mudare vari kudare rekumusha kana kuti vachikwanisa kuti mabva pana moita dare rekumusha modaidzani mkwamo moita matareyu mozotaura dare rine takaita zvakati takawira makati mukwasha kukura chii because ukaona vanhu vakuya kudare it means kuti seri pane zvaitwa kuzvaramba. Saka kana iri dare raakuita decision dare ndo raakuita chii ndo raakuita decision because zvekutaurira zvadii zvaramba. Andizviri baba yandiri baba saka katende toite mopiwa next date iro rwakumana musoma masamonani vemapiwa zita nemafoni namba ababa wacho so that handizvo zvese zvinoita ndo zvatuii hauziva zvinoita kuti ndo zvatinoda kuti